ama yangu mari hasarudzi ndomborwa puru Paridze. ndati ama yangu ndakumborwa puru ama yangu Famba nejoko. Amen. ama yangu muprofita wemandiriri ama yangu ari kuya munyika yezimbabwe ari muharare gardens musi wa9 August ama yangu ameni mumwe munhu amen ama yangu ndati pari kusumudzwa zvirema pachisviniswa mapofu pachizvariswa vasingazvari pachiitiswa mari vasina mari ameni mumwe munhu ama yangu nyora pasi kuti 9 August Marare Gardens kune album launch inonzi zviri pandiri zvirombe ameni mumwe munhu hama yangu da kuti pawakamira ipapo uzviudze wega kuti mind your tools mind your hokoso asingauye kualbum launch musi wa9 August mwana wasatani ameni mumwe munhu ndakakumirira musi wa9 August takaisa stage yakanyanya vakagadzirira tine stage yakaipa mudara yaimese neuwandu fashion jangara chaunza masmart ito apana vaende pa stage yorova mastavo yaipo plasma varipoka mudara heavy pamutare bulawayo kuzvishavane ukariba kune mabhazi anowewarare hama yangu usasare tichatumira uzari pasaidi pako kuti nandisare uzari pasaidi pako kuti nandisare ndokona inswana ino muchivhura bulawayo anomirira bhazi parero vari kuvhura